Sayosha. Ina ndinyenge msikana nenda kusayocha. Saiwa ndaro ndaiwe. Ndikatonyinga profit FM. Ndongokuwa phone number mangwana ndakutonyingirina. Iwe. Ndakutenda kumba kwawo. Kumba kwawo. Pascal kusayocha vanonetsa. Saiwa tu vanonetsa. Kana usata murora. Akupe haki. Akupe haki. Akupe kiss. Akupe kiss. Akupe phone number. Phone number ukuwe. Akupe. Akupe. Iwe. What also? Panachidi. Yes. Anaenda kwa kandiwa. FIC. Unaona ni smart. The smart. Roma. Unazaa ndio Roma hawatambi Zimbabwe. Rosa wajifuta. ZCC vanoonda. Yeah. Wona jaza ndengo enda mtenga mwana wa mai. ZCC. Ana kwanaenda. Ana kwanaenda. Yes, anaenda chashibi. Yes. Anaenda chashibi. Angry. Mai vangu wanaenda tuwani maswitch shot. Tisho. Tolwa china. Anaenda chashibi. Data ure. Anaenda kubi. Ndikandi kazotaura ndiri mwana ndonyepa. Data ureka. Saka nhasi mwana wa mai. Ndakuradza matambiro mwana matiro emachechi akasiyana. Totanga neRoma. Avatambi Zimbabwe. Plus sandatanga nawe machechi. Ndokora ndokuri vanomhonipo mari yangu. Mari yako. Erikatange neuya ari by phone. Imbonipo yaunayo. Pane mari hapanetse kuona. Simple but smart. Ndatanhu wangani? Chona kwa Facebook. Chop. Vanhu ngotenderera. Ndazoga. Alright. Saka change. Next. Ukaona mkomana msina akadai so. Achishaya mari. Yes. Zvakaoma. Hakumana. Unokuona nekupfeka preparation musoro zvakapata. Sanoyula nikana. Gadi chakuda ntokai. Gadi chake mwana ndipa. Uyari nanu. Chipa yako. Iwe. Iwe ndotaura zvawakaita vanhu vachinzwa iwe. Iwe. Mukomana uyu ari panguva yakaoma. Anogona ndofenda izvezvi. Kufenda ndakuda kwei. Nekuda kuti mweya uri kuita mushoma. Ukuita ushoma ndakuda. Uri kuperera. Rekani kutsaya kuno. Kwakona toda pairi papa. Sanda kupaturai. Bai karakanaka ini. Bari karakanaka. Mane mahombe mane madini. Ya. Sisi kana toka kwa hiyo kana toka juice kana kasoda.
NaKabhodhoro enda uku. Pasari mkwere. Zote ni wakati wanduda. Ndio problem nayo. Kana ndodo tokisa ndindo kotama. Pakaita noise ndongo kaisa mbachi ndoenda nako. Aiwa ndezve inoitu. Bendizana mega. Anerera nhazi dzakawanda panapo. Dzavhurirwa nani kweki? Nekuda kwemvura iri kunaya mazuva ano makorokoza ari pango yakaoma. Vanodhirikirwa. Kusiyana nayo. Ari pabasa. Ndana madhodha bhini kapo. Apa hapana chiri kufoniwa. Haibata network inoisiya foni. Kunyepera kudaira mhepo ipa. All right.